ndiri kukwira munzira yekudenga misi yese ndichinamata munzira tenzibidze kudenga ndisimudze ndimiseni nerudawira kudenga panzvimbo yakakwirira tenzimise kudenga ndiri kukwira munzira yekudenga misi yese ndichinamata munzira tenzi ndikwidze kudenga ndisimudze ndimisenyi nerudawira kudenga panzvimbo yakakwirira tenzi ndimise kudenga handiri zvangu kugara apo pane kupokana asi vamwe vangagara ini ndinoda kusoro ndisimudze ndimisenyi nerudawira kudenga panzvimbo yakakwirira tenzi ndimise kudenga ndoda kugara kudenga kana satana ndinetsa rudaviro rwangu rwese ndewe kugara kudenga ndisimudze ndimisenyi nerudaviro kudenga panzvimbo yakakwirira tenzi ndimise kudenga ndoda kukwira kumusoro ndione kupenya kwenyu ndinonamatira kuti tenzi ndimise kumusoro ndisimudze ndimiseni nerudawira kudenga panzvimbo yakakwirira tenzi ndimise kudenga ndisimudze ndimiseni nerudawira kudenga panzvimbo yakakwirira tenzi ndimise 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 kudenga. Mwari ngavatiitire zvakanaka. Pane chikorasi chimwe chandakadira gwedede. Kana uchiwanikwa navanhu pane zvaunongovadira so. Hakuna ukawana musikana usina zvaanokamudira. Kana usina zvaakamudira ndo vanozotambura kuti kana vatembedzani nokuti zvaakamudira hapana. Apa pabata here. Ndakadira vo gwedede chikorasi chochi. Wakaimba tiri pa all night prayer yeZaka district. By the way, ini ndiri muZakaria. All right. Aba babata here. Yeah. I was born and bred in Zaka. I was also married in Zaka. I am also staying in Zaka. Hallelujah. I was also baptized in Zaka. I was also trained to be a preacher in Zaka. All right. Saka ndiri muZakaria. Sangano rinoti kudii? Amen. Mwari vatiitire zvakanaka. Saka taenda pa all night prayer. Handisi kanganwi. Ndine ipapo ndandine 20 years.
Saka ndainamata avo kuti Mwari ndipe murume wechechi. Chikristu vasikana kunamatira murume wechechi. Ko iwe madzenga anongowira pauri sei? Nemhaka yei une magneti kuzvidhakwa? Ipo zvibvunza uzvicherekedze. Ini ndaiti ndikapfuura pazvidhakwa hazvitauri nei? Because ndakanda zviudza. Ndikabudza Mwari kuti ndoda murume wechechi. Ama babata here? Yeah. Nazvino tichiri kungoshera pulpit nemurume wechechi. Sangano rinoti kudini? Amen. Takaenda all night prayer. Ndopandakati Mwari kana mukati my dream husband. Asi pamazuva iwawo vanagwedendede muri kuzaka maizviwisisa dzaiva hove huru dzadzisingazvikiriki. I was too low to reach his level. Amen. But kudenga kuna Mwari vanotiitira zvakafanira nenguva yakafanira. Usazitarisira pasi to a level yokufungidzira kuti kwenyu kudzinda renyu hakusi kwomuchato. Takati achiimba ndopaimba so akati Mwari anga nyadzisi vanotaura chokwadi. Mwari wedu nyadzisi vanotaura chokwadi. Mwari anga nyadzisi vanotaura chokwadi. Mwari wedu nyadzisi chokwadi. Pamazuva ano vakataura shuwa. Pamazuva ano vakataura chokwadi. Pamazuva ano vakataura shuwa. Mwari nyadzisi chokwadi. Terera Mwari vanotaura chokwadi. Terera Mwari vanotaura. Ini terera Mwari vanotaura chokwadi. Mwari chokwadi. Ndikati shuwa nyadzisi unondipa mukana uyu Mwari. Regai tiverenge vhesi yedu yokutanga, zvivi zvevanhu vaMwari. Vhesi yedu yokutanga vaEfeso. Efeso chapter 5. Yes. Verse ya 15 kusvika pana 18. Naizvozvo chenjerai kwazvo pakufamba kwenyu. Koma. Yeah. Uye kana muchiverenga handimukava kuti shona ndiyo yandakapasa. Naizvozvo haiverengwi iri level. Alright. Mapabataka. Indakati deva kangotenderawo kuti chero munhu ane shoonayo gaga vanomupavo bonus. Mapabata zvakanaka. Yeah. Kuti aite adzidzise degree padegree level. Saka kana uchiverenga naizvozvo haisi flat. Alright. Munhu uri kutaura kune kwaabva mapawe. Saka paari kuti naizvozvo statement iyo naizvozvo shoko rokungoti naizvozvo harina kuchipa. Ngativerengei. Naizvozvo chenjerai kwazvo. Yes. Statement yewarning. Yes. Haungapi warning uchiti naizvozvo. Handizika. Naizvozvo. Handizika. Yes. Naizvozvo. Yes. Chenjerai kwazvo pakufamba kwenyu. Naizvozvo chenjerai kwazvo pakufamba kwenyu. Vanani isu abapabataye. Yeah. Zvikakana yava nyaya yokufamba, be very careful. Yes. Naizvozvo mai chenjerai kwazvo pakufamba kwenyu. Be very careful namafambiro. Hallelujah. Be very careful namapfekero. Unoziva kuti pane kupfeka kwamadzinga. But pazvivi zvevanhu vaMwari pakaregwa kuchiitwa muchechi yaMwari.
nokuti zvivi zvevanhu vani vai vamari. Ichi chinhu ichi kaichi chatova naSatani nepureya bhendi. Musanyarara. Chinhu icho chichi mukachiregerera choporonga kemiting yosechi toda kutoiswa paajenda yepureya, because hazvisi zvoga vana vachidzana panapa chotaurwa kwazvo mabhabate panongodzi pachindotaurwa mai chotohlupa yakurova vakomana vekutekinikawo. Itai serious. Zvikanzi naizvozvo chenjerai kwazvo pakufamba kwenyu, kureva kuti kana munhu ari mutendi haafambise benzi, haatsvakise benzi. Handiri pake meeting mapambanisa zvakanake. Ipapo regai pasi verenga mwana mai. Kuti murege kufamba savasina kuchenjera asi savakachenjera. Naizvozvo chenjerai kwazvo pakufamba kwenyu, kuti murege kufamba sevasina kuchenjera asi mufambe sevakachenjera. Wanzi wangoona pasisina drawing line between nyika nomukristu wafamba sebenzi. Mapambanisa zvakanake. Ndakagadzwa mwoyo mamnini wangu aitaura nyaya yenzara. Panotiwana vanhu vari stubborn. Mapambanisa zvakanake. Ukangomona pava pasisina line between you and the heathens, wafamba sedofo. Nyaya yamabhodhi anobudisa chifuva panje, iko vanambuya vedu vaifudzira zamu mukati. Ukaona wava mukristu unotenga type of that bra, you are a demon in church. Hazvisi common. Unobva wava muparidzi usingadikiki. Mapabata zvakanaka. Asi regai ndikubatsire hama dzokwedu. Mazuva akaipa. Famba. Mungwarire nguva yenyu. Uyu muverengisi chakonana pano. Hachisi kutaura. Mungwarire nguva yenyu nokuti mazuva akaipa. Mungwarire nguva yenyu nokuti mazuva akadini akaipa. Kana muchiziva munhu unoziva nguva kudarika vanhu vose ndidiablos. Amapamate, but time Satan is ahead of all of us. Ende ukasangwarira nguva mumazuva tiri kurarama makaipa wakuvara. Hapana dhirama pachikristu. Svikai mungwarire nguva nokuti mazuva akaipa. Manya pana Kings, 2 Kings. Iwe mboipfuura ndi mwana maengwe tozoiverenga pokupedzisira. Manya pana 2 Kings. Pane nyaya itoda kuona iri panapa. Tange kuverenga musoro wenyaya. Second Kings. Chakadzima. 2 Kings chapter 6 verse 24 to 29. Beni-Hadhadhi unokomba Samaria asi unokundwa. Beni-Hadhadhi unokomba Samaria, but pane assurance unokundwa. Beni-Hadhadhi ndiani? Beni-Hadhadhi wanga ari mukuru wahondo wavaSyrians. Wanga ari army general with one. He was not an ordinary man. He was not an ordinary soldier. And when Beni-Hadhadhi to Syria was one of the superpowers.
Beni-Hadadi wakomba Samaria. Samaria ndiani? Ngerumwe rupangi rwevanhu vaMwari ambapabatezvikanaka. Beni-Hadadi wakomba Samaria. Bhaibheri rinoti asi unodini dai unakundwa. Mukati mamangwanana nhasi pana maSamaria akakombwa naBeni-Hadadi. But there is an assurance yokuti don't worry, unodini dai unakundwa. Chivereka verse 6 verse 24. Verse 24. Shure kwa izvozvo Beni-Hadadi mambo weSiria akaunganidza hondo yake yose akandokomba Samaria. Nzara huru ikavapo paSamaria. Samaria chaiva chiguta chidoko. Asi Beni-Hadadi wachikomba unounganidza hondo yake yose yamaSyrians kundofighta a small city. Zvikanzi Beni-Hadadi apa unoti we have changed the strategy. Vanhu ava vanonetsa musagwana apa nokuti mukaita zvokutambana unoitwa mapofu hondo yose vakakupedzai vanga varaikwa. But ike zvino tavakuchinja strategy vakomana. Hatindobvino munhu indai mundokomba rusvingo. Vachapedza zviri mukati, vachazviitira zvinhu zvavo voga. Amapa we say yes. Beni-Hadadi unoti this time we don't fight this Samaritans. Hatigwi navo. Israel haigwi nayo. Usapinda mucold war direct na Israel. But the best that we can do, put under captivity the whole city. Ma outcomes ndiavo. Zvikayikudi nokuti vakarikomba kusvikira musoro wembongoro uchitengeswa namashekeri esirivheri ana makumi masere. Beni-Hadadi nehondo yake yose were patient enough kugara outside the walls of Samaria kusvika zvaiva mukati zvaidyiwa zvapera zvose. Israeri vanhu vaMwari vanoziva kuti dhongi hatizi chikafu vakadya madhongi vari under captivity. Amapabateri vana vaMwari. Beni-Hadadi akati hatitaurireni isu chedu kukomba guta, zvezvivi muchazviitira moga mukati. Hapana watichadzidzisa mutomo wechivi, asi muchazviitira zvivi moga. Saka vakomba guta. Israeli yakadya chikafu chose chikapera, vakadya matura ose aiva muSamaria akapera, vakanokorerana upfu hukapera, vakanokorerana zvimunyu zvikapera. Beni-Hadadi was patient enough to wait outside the city of Samaria until vadya zvose chose, vakadya madhongi. Hamapabatsa zvikanaka. Ndosaka patine mai dzinotambura kuparadzanisa nyaya yekupfeka bhurugwa. Ezvinatupandupa kuti unongomisa zihwi. Zvino watuka munhu zina basa nazvo, unotorizivapo kuti zihwi racho haripo, saka watambisa nguva. Ndati kana guta rakombwa, vakadzi vachasiya basa ravakasikirwa naMwari. Kana guta radini nai rakombwa, iwonongati kana Mwari aiuya akagadzira fashion chaiyo ungandipfekedza trouser randakaita panini. Ivo ndari yamushe. Mwari ndokunyada kugadzira bhuruku kuti vaigwedere vapfeke. Kana rine chiKristu, mvaindei munotitsvakira kamutaundi ndiuye naro papurupiti. Iko tinobodireiko chinhu chinonzi apa chitendekwi.
Amapapa zvakanaka. Chinhu chinoparadzanisa pisi yekuku nepisi yekuku. Pamunhukadzi ingotora that picture. This party there and the other party there. Baba unongoona kuti chinhu chinonzi trouse chakagadzirirwa varume. Mama ndeibai papa. Amapapa zvakanaka. Ndati mama ndeibai papa. Pane ungatoti akatarira kuti wow. Amapapa tairi mukarenyuyo. But Satan in his intelligence. Yeah. Yes. Satan is in his intelligence. He knew the weaknesses that man has in this planet. And he made sure hapana murume uchapukunyuka denga. Chinongwadza ndechekuti neguta rakwaIsraeri riri kubatsira kuita something chekuitwa nenyika. Mwari ngavati kunevo kana zvataugwa konzi vatanga kushupa mapabata zvakanaka. Saka panapa Bhenadhadhi akomba Samaria ndobva ati muchapedzerana painai mukati. Confusion iri mukati mechechi nhasi zvinongoreva kuti Bhenadhadhi wakomba chi Samaria. Yeah. Guta rakombwa zvikai vakarya misoro kusvika misoro yamadhongi yava kutengeswa namashekeri kureva kuti madhongi vava vatopedza. Mapabateri vakatanga vachiti musoro wedhongi atidini hatiryi. Mapabata zvakanaka zvishoma nezvishoma apostesi ichipinda muchechi zvikai misoro yamadhongi isatidini hatiryi. Saka vaidya madhongi vapedza kudya dhongi vondorasha misoro ndokunga yaiva nepayaindosiyiwa. Varasha misoro iya. Bhenadhadhi akati I'm patient enough. I will not leave. Kusvika mateverera misoro yembongo. Israeri ikadzokera ikatevera kundotora misoro yamadhongi vakatanga kudya. Zvikai kudii? Nechitswanda chiduku chamatoto enjiva chichitengeswa namashekeri esirivheri 5. Zvino mambo waIsraeri wakati achipfuura napamusoro porusvingo, mumwe mukadzi akadanidzira kwaari akati, ndibatsireiwo ishe wangu mambo. Iye akati, kana Jehovha asingakubatsiri, ini ndingakubatsira neiko? Vesi ya 25. Nzara huru ikavapo paSamaria nokuti vakarikomba kusvikira musoro wembongoro uchitengeswa namashekeri esirivheri ana 10. Nechitswanda chiduku chamatoto enjiva chichitengeswa namashekeri esirivheri 5. Mapawo zvakanaka. Nzara huru ikavapo paSamaria kusvika misoro yembongoro yotengeswa. Nechitswanda chiduku chamatoto enjiva chichitengeswa namashekeri namasirivheri chaitova neamaundi yacho. Ende zivai kuti mukati maSamaria muna madhikoni.
Zibai kuti mukati meSamaria muna maerita. Ukatarira mukati meBhaibheri kumashure kose chikafu chaimekewa shuwa kuti chagomewa namadhikoni namaelders. Saka kureva kuti matoto enjiva akanga achipimwa namaerita church achinopuwa kuvanhu namadhikoni esangano matoto. Amapambata ilipanda mama. Situation yashanduka. Mukatarira uchiverenga ipapa uchindandeyo. Elisha the prophet was also under captivity. Alright. Wanga ari mukati meguta rakakombwa. Matoto akatengeswa Elisha ari mukati. Misoro yembongoro yakadyiwa Elisha ari mukati. Madhikoni ari busy kukova matoto kuvanhu vaMwari. Kwaita zvokutamba nenguva yekupedzisira pamazuva atiri ano matoto achagobwa mukati mechechi yaMwari. When pastors' wives totanga nesu nzara dziri redi zvose zvakadaro, matirauzi tichipfeka, mazamu ari auti, matoto. When the church of God is being fed, namatoto daylight, matoto, uzalikanaisa zvinhu nokuti zvaitwa navaparidzi. Matoto, uzaliganaisa zvinhu zviri wrong nokuti zvaitwa navafudzi. Matoto, vakatanga kutengesa matoto enjiva. Madhikoni ari pabasa rekupa matoto. Zvikai kudii? Verse 26. Zvino mambo waIsraeri wakati achipfuura napamusoro porusvingo, mumwe mukadzi akadanidzira kwaari akati, ndibatsireiwo ishe wangu mambo. Iye akati, kana Jehovha asingakubatsiri, ini ndingakubatsira neiko? Nezvinobva paburiro kana pachisindo chewaini kani? Mambo akati kwaari, unoreveiko? Akapindura akati, mukadzi uyu wakati kwandiri, uya nomwana wako timudye nhasi, mangwana tigodya mwanakomana wangu. Naizvozvo takabika mwanakomana wangu tikamudya. Fume mangwana ndikati kwaari, uya nomwanakomana wako timudye. Iye ndokuvanza mwanakomana wake. Mambo akadi. Verse 30. Ipapo mambo wakati achinzwa mashoko omukadzi, akabvarura nguo dzake. Zvino wakanga achipfuura naparusvingo. Vanhu mapabata zvakanaka. Madhikoni namaelda vari busy kupa matoto kurudzi rwaMwari. Vakaenda kuma extremes. Vakadzi vakati nzara huru yavapo ngatirye vana. Vakabika mwana womumwe vakamurya. Vapedza umwe nokuviga wake mangwana. Mambo unoti achipfuura unohwisisa kuti pane zvikuru zvakatoitika. Mwana wakatokwata mubhodho, vakabatsirana vakadya vose. Vakabatsirana vakatorya mwana wose kwaIsrael. As we are approaching the second coming of Jesus, serious issues shall happen in the church of God. Ndosaka uchiona vamwe vachigona kusvika pakisirana poison. Guta rakombwa. The devil knows that his time is no more. Satan unozviziva. Ndosaka uri kuona personal unity between the elders. Pane hondo pakati pe-church member ne-another church member. Guta rakakombwa. And the unbelievables are happening in the church of God. Usatontarira kuti dzingaitike kupi. Unbelievable things can happen even in the conference. The unbelievable things can happen kunyunye, kujisi. Unoshaya kuti wakanga akagara
achivhota pachisara zvipesendeji zvinopota zvapikisana nechokwadi. Mababateri isu tinoita inonzi theology munoiti sola scriptura, the Bible and the Bible alone. The whole Bible from Genesis to Revelations, hapana pakamboitwa munhu wechikadzi ordained. But that thing becomes emotion mujisi. Amapambata zvakanaka here. Satani unoziva nguva. Ellen White unotiye ndakaratidzwa kuti in the last days Satani uchaita paanogona napo kupfekera maagents pamapowerful positions of this church. Ndosaka pachiitwa ma-ill decisions. Ingochani iri kuuya dzagara dziri ngochani dzinoti here comes our opportunity. Mapabata zvakanaka. But Mwari ngavongwe nokuti iye pachake he will never be moved by men. Nema pamberi pake dzicharamba dziri nema. Zvikai mambo akabharwa nguo akagwadziwa. Ende munoziva here kuti Israel yose pamuSamaria vose vakanga vari under captivity except the 4 useless men outside the camp of Israel. Chapter 7. Chapter 7. And all over chapter 6. Chapter 7. Yes, again. Chapter 7. Chapter 7. Verse 3. Verse 3. Zvino kwakanga hakuna varume vana vaiva namaperembudzi kunze kwesuo. Amapabatai uku kozhiwa vana, kozhiwa madhongi, kozhiwa matoto. Pane vanhu vari useless vakasala vari outside the camp, who had never been defiled by the donkeys. Vasina kuitwa defiled namatoto, vasina kuita defiled nemweya yevana vaibikwa vachiryiwa. Vakanga vari pure but very sick. Amapambata zvakanaka. Mutemo kwaIsraeri by then vari vanetsika yekuti munhu akaita maperembudzi wasviba. Saka vaimubvisa muguta vondotsvaka chikomo chavanovakanda vovasiya vari ikoko. Kana vachivainda nechikafu vaiinda nechikafu chiri mumaplesi asingadzoki kumba anongoti vachidya vorasha. Saka hanzi vaipiwa mutemo wokuti kana vanhu vouya nechikafu vemaperembudzi vaifana kudanzira kuti hanikilini hanikilini kuti vazive kuti vari kuku. Vovanzvenga votenga chikafu vodanidzira kuti chiuyai kuchikafu godzira kundorya. But ike zvino Israel is under captivity Samaria. Hakuna uchakwanisa kuvavigira zvokudya. Varume ava vari vana vaiona hondo yakakomba vaSamaria. Amapabata here. But ivo vanga vasina kukonga. Zvikaindobva vadii. Ivo vakataurirana vakati, tinogarireiko pano kusvikira tafa? Kana tikati tichapinda muguta, nzara huru iri muguta, tichandofiramo. Kana tikagara pano, tichafavo. Ndobva bwatanga kustrategize. Vakakomborekwa vanogona kufunga munguva dzokugwadziwa. Ndati vakakomboregwa vanofunga zviri straight pamazuva okutizwa nomurume. Vakakomboregwa vanofunga zviri straight pamazuva okuvengwa vasina mhosva. Zvikaina varume ava vari 4, tinogarireiko pano kusvika chimwe chinhu chandakadzidza havana kutaura vose. Ndakadzidza kuti hapana pasina leader. Chero mukasongana pana mapenzi 10 mapenzi chaanogara pfungwa pakati pavo ipapo panotovana mutungamiri.
rimwe rikada kukwama zvisina direction kuti pane rinotobuya rigoti nyarara rigototi kunyarara. Saka pavarume ava paiva naLida. Ndobva ati vakomana, tinogarireiko pano kusvika tafa? Mapabata zvakanaka here. Pano tinogarirei kusvika tadini nhai tafa? Svikai kudini? Naizvozvo hendei hedu kuhondo dzavaSiriya. Kana vakatirega tiri vapenyu, tararama hedu. Kana vakatiuraya, tafa hedu. Verse 5. Zvikanzi naizvozvo hendei kuhondo dzavaSiriya. Kana vakatirega tiri vapenyu, vatararama. Kana vakatiuraya, vatafa. Mapabata zvakanaka here. Pamazuva tiri kurarama bvudzi. Ava kutsoka vanhu vanoraramira zvokwadi yaMwari. Vanoti kana Mwari akatiparadza takadai, vatafa. Akatirega, vatarara. Amapabata zvakanaka here. Those vanogona kuparadzanisa chakaipa nechakanaka, vanomirira zvokwadi yaMwari ichivengesa, ichifadza. Zvikaendai kuhondo dzavaSiriya. Let us go straight and make a head-on with the enemy than retreating panguva ino. Haisi nguva yekudzokera shure, inguva yehead-on. Zvinhu zvakaminama head-on. Zvikaendai kuhondo dzavaSiriya. Vakatirega tafa. Uku maEridhi ari kugova matoto, madhikoni ari kugova misoro yamadhongi. Vose vari kuona madhikonesi vachiona kuti matora matoto, chekai chimwe chipunu chamatoto, mubvise mutapudze. Ini dai ava vari kuronga strategy to attack the enemy, but vari very weak. Zvikai kudini? Verse 5. Ipapo vakasimuka mambakwedza, vakaenda kumisasa yavaSiriya. Vakati vasvika kumisasa yokumudzivo yavaSiriya, vakawana kusino munhu. Nokuti Jehovha wakanga anzwisa hondo yavaSiriya kutinhira kwengoro nokutinhira kwamabhiza kuri kutinhira kwehondo huru. Vakataurirana vakati, tarirai, mambo waIsraeri wakakoka madzimambo avaHiti namadzimambo avaIjipita kuzorwa nesu. Naizvozvo vakamuka mambakwedza, vakasiya matende avo. Verenga verse 7. Naizvozvo vakamuka mambakwedza, vakasiya matende avo. Mambakwedza ndivananga vaSiriya. Verenga kuti verse 7. Naizvozvo vakamuka mambakwedza. Verse 5. Ipapo vakasimuka mambakwedza. Verse 7. Naizvozvo vakamuka mambakwedza. Verse 5. Ipapo vakasimuka mambakwedza. Verse 7. Naizvozvo vakamuka mambakwedza. Verse 5. Ipapo vakasimuka mambakwedza. Verse 7. Naizvozvo vakamuka mambakwedza. Amapabata. Verse 5 inoti, naizvozvo varume vamaperembudzi vakasimuka mambakwedza. Verse 7 inoti, naizvozvo vakatiza mambakwedza. Mavona here kuti time yabwaitaura kugere Mwari haana kutora ekisheni. Muchiri kurongana kuti togarire pano kusvika ta hendei kumisasa yavaSiriya. Mwari wanga akanyarara, vachironga nyaya dzavo kubva kuma9 manheru, vachironga nyaya dzavo kusvika kuma12 AM, vachironga nyaya dzavo kusvika kuma3. Zvinidha ndobva zvamuruka zvikati sumukai vakomana, hendei kumidzivo yemisasa yavaSiriya. Ukaverenga verse 6, Bhaibheri roti Jehovha wakanzwisa, bwakati bwasimuka, pabwakangoti nyamwi. Mwari ndokuziva sound inotizisa maSirians. Akati handishandisi imwe sound, I need the Hittite sound and the Egyptian sound. Usatamba Zimbabwe yakombwa neSouth Africa, igowa China, Russia neAmerica vachiuya to the rescue of Zimbabwe. Havapamiri, vanodzokera within seconds. Saka Mwari ndobva waisa in place holy angels to produce the sounds munzeve dzamaSirians. Indakati dei ndiri ngirozi,
apa ndobudzenga butsvene bwandaida ndainda nesaundi yemaitetai ndakavatira mumheposo ndakaisa dhorobhito pazheve yemusoja wekwasiriya kune rimwe zheve uku kwakavatira umwe musoja nesaundi yemaegyptians ini ndakabata maitetais mwari ndobvoti in place ngirozi indai munoproducer sound to the Syrians and the sound yacho haina kuhwikwa ne4 lepers bwaka buchikonzentreta namaronda amapabata iri nokuti bere mbudzi harisarudzi pokugara saka ndinoubona kuchitsvaka pokutsika napo buri bhizi kutsvaka pokudirirai pokutsika napo bwabusingatariri kumuvengi kwabwainda but bwaita mind their steps towards the enemy vachitsvaka pokutsika napo zveoutcome nehondo uko zvichava zvamwari kana we shall cross the bridge when we get there pane patakapinda muzvivi nokuti tinoshara mangwana but vanoziva mwari vanorarama one day at a time vakafamba slow but sure but kudenga mwari wakaproducer sound nepower to the weak steps saka pabwaiti mukasumudza gumbo kudai hititaiti Egyptian hititaiti Egyptian hititaiti Egyptian ipo bvakusingatozivi kuti guri kuproducer sound to the king yomuvengi. Hallelujah. Zvikai vakatiza mapakwedza vakati mambo waIsraeri watitsvagira vaIjipita navaHiti kuzogwa nesu ende ukaverenga unonakirwa verenga mwana mai tipedzisi vhesi ya7 ya naizvozvo vakamuka mambakwedza vakasiya matende avo namabhiza avo namahasera avo mumusasa wose wakangodaro vakasiya matende akadero atende dziri nani kudzimbombora mainetsa pfutisi pakazondinetsa pamabhiza nemahesera hesera nebhiza zvomusiyana hesera rinotsika pa3 kilomita bhegi painotatamuka so rava pa3 richinolenda gumbo rekumashure raakutatamuka kina ku6 richilenda raakutatamuka kina ku9 asi saundi yaprochuswa nemhaka yesimba yomugwere guri kuuya vakaona kuti bhiza ringandinonokera vakasiya mabhiza akadaro. When God produces a sound amapambata zvakanaka and hazoshandi noruzhinji uchashanda neve 4 lepers vari willing to fight the enemy head on. Isu vari kumboita tichimbodai tichimbohira tichimbokompromisa tichimboita sei pane nyaya zvikanzi vakasiya matende akadini akadaro zvikai kudini vakatiza kuti vararame. yes Zvino vaya vaiva namaperembudzi vakati vachisvika kumisasa yokumudzivo ndobva bwadi bwichisvika kumisasa yekumudzivo yaVasiriya zvikai vakaita so vakapinda patende rimwe zvokuti masoja aripi haizi nyaya asi dumbu rakadini rakashama ndobva vati nyengu mune rimwe tende ndobva vaitei vakadya nokunwa ndobva muradya ndobva muramwa tiri kutaura pamusoro pamasupa powers vakatora sirivheri kumwa kwavaimwa kwavasingamwi jololo alright apa vakunga vachimwa 100% juice alright yatoti kana vanhu vanojairira chirayiro stereki moziva here kuti kuzaka tichimwa chirayiro ini ndotombochivhunduka kana tichimona chiri patafura shepadhesi vaifana ngondipawo bhotoro rechirayiro riya ndimbomwa rose nokuti kuzaka tinototi ukachidai muromo kudai haungoti kakya unotomboti
kuti chisale chine testify mumo apa pawaye unoita bakuchira hivi ivi munochijairira muchimwarofe isu muzaka tinongogumira ipapo wotongoti kana wachiti sundu wotochukucha kuti zvimbosara zviri mumuromo kana uchida kumba unoti tasongana neropa rateni amupabatai. These were the superpowers. Kunoti ndo majusi aivako asi inge zvino kwagadzirirwa tafura pamberi pavadzivisi bwapinda ndobva bwadya ndobva bwamwa amapawere apa hapana uchawa maperembudzi achabvadha apa hapana chapeina peini dzetiri kuchema nadzo ike zvino inyaya yokuti hatisati tabona our destiny. Kana kugwadza kwose kuripo tinako tikatarira pamusha unobuya unoziziswa hazina kumbozviona unova nepeace with everything that you are going through. Zvikaindobva bwadya ndokumwa ndokudi vakatoramo silivheri nendarama nenguo vakandozviviga vakadzokazve vakapinda mune rimwe tende vakatora zvakanga zvirimo vakandozviviga. Business yanga yava yokutora ndokundovika wotora wodya womwa wondovika vakaziva kuti pana mabvenga asingazoziva ndobva bwadya ndoona kuti kare paiva ini ndakambochengetwa rimwe gore kare nyika ichiri nani kuchine bhifi yaiswa bhifi chaichaiyo mugaba iya yaiva nechikipa musoro kudai chokuti unochikwatura kukiinura. Muri kuiona pa ini pakaita outbreak yekwashi ina nhambeta kwashi pachikoro pandapinda maticha ipapo anga achine mweya waMwari vaingoti vari vhura vongoti havadatori chipunu kubvisa makona kudai vaiva nomweya waMwari vaikana kubhinira kadero kuti mastrangers ararana saka indaizoti kubreaki ndomanyira kumakomba kuya ndotora ratonyunguduka wena ndotora chitanda ndokodobora ndichirya amuripo isai mumba medu vazhinji vakaita kwashi nanoita kwashi. I was saved kumakomba amarara amaticha namaticha akanga nomweya waMwari waiti ukadanwa kundobikira teachers handisi kuti ngezvazisiko seko kana kuti chini chawandisa munyika vaiva nepoto ine blue mukati blue yachava nayo haisiriyo iri blue vakakanga murivo wavo namashaloti so mashaloti aisara akanamira kumadziro kwepoto kose achipenya achibwinya wotokutura mwiri wauziya vava kungatori mumwe musuva wokukokota vapedza kudero vaidira sadza mvura mumakoko esadza mupoto yadiki bangwerewe votsveta paanoti raviro indaunosuka ndaiminina mvura mumakoko ndodira makoko muonyeni kuya ndokokota ndotsarinda ndapedza ndomamvura ndodzokera bhureki yapera ende takachengetwa nazvo. Vakasvika vakadya nokumwa vakatora zvimwe vachindovika bhizinesi ravo ranga rangova rokudya nokudini nokumwa. Vhesi 9 tibetse vhesi ya 9 ipapo vakataurirana vakati hatiti zvakanaka. ini kana ndichiverenga bhaibheri ka ndinoona kibhana rupa kuti ndenjiona usazoti vakati vanoona mavhizheni umwonzoresa kuhwa ipapa ndati ndinoti kana ndichiverenga ndendichiona nzvimbo yacho nekamuitiro kacho taiti tichiverenga kushono pataiverenga vana Tambauga mwanangu hamapawayo pakandotsvaka baba vake paya achindosvika pamwe ndijekanika handidika achindosvaka baba vake ani dendera ndinoona mudhara kunonzi vaiva pasi ndokunga ndozibwe here kwai vakasungana paruware pedo nezibwe ziguru dendera ndokutemana naTambauga ndobva avona kuti muchinda unorova amapawayo izvo anga akafudza baba vani
vake. Dendera ndobva rati uru mudenga rikati hokoya nadendera vari pagire rakadai, zvikanzi tambauka nokuvhivhuka, vhudzi raiva paditi nokuvhurika. Ndinoriona kuti wa mudhara ndokuona chidawo chemwena paditi, ndobva apera simba. Akaziva kuti mwana wangu baba achiri mumhepo, mwana ndokubaya. Ndokuzoziva kuti baba vake atouraya. Apa pabata zvakanaka here, pose ipapo padongo iroro ndinopabona. Saka panapa konzi pavhesi ya9 vakataurirana vakati nhasi hatingaiti zvakanaka, nokuti zuva ndinoona kuti bwafu usina kumira. Ndo pane mubhedha gomasiredi wokupombera kuya. Saka ndoona kuti 100% zviri pamo zvakawanda manhede rukumbo kunodikole ndobva zvatonotikanaaadikurara izvavanyorana havapobatani vakakomborerwa vanorangarira kuitira mari zvakanaka mumazuva okunaka kwoupenyu hwavo. Haleluya. Zvikanhasi hatingaiti zvakanaka sekudii. Nhasi izuva reshoko rakanaka, asi isu tinombonyarara hedu. Kana tikanonoka kusvikira kwaedza, tichavingwa nokurobwa. Naizvozvo hendei zvino tindoudza imba yamambo. Haleluya. Hamapabasa zvikaina izvozvo tisatenda ngokuti tine vamwe vari undertaken. Isu zvatinatira pano, but our own are still undertaken. Vakati munhu ari pasi vachiti masirienzi achipo, mukatarira varume avo chimwe chandakavadira vaiva nechokwadi, but havana kubreka the rules of maperembudzi. Havana nokuda ndadirisi vamwe kana iwe vaivozwa kuti zvokuti tinovapombera yatova nyaya. Vakomana pindai mudodya chikafu. Tapinda negood news. Vaiva chikafu zvamaperembudzi kutovazvara. That's all. But Bible rinoti vakadadudzira vari kunze kwezita, vakachengetedza mutemo wamaperembudzi. Chero une chokwadi dzinomurunga. Hamapabato zvakanaka. Chero une chokwadi dzine chiinani dzinomurunga. Zvikanzi hatuna kutuka, hatuna vanhu, tinogara zvavanhu. Ivo ndokurwa kuti vanhu vachivanziva vakaguta zvikwadi. Zvikaina mambo taiti babutenga namambo wavasiri waviga vanhu kuti isu tibude nemakayakutinezva uyabvumuranise neamuye tikaturikwa namahesera yamabvisa indonoa kuti zvakugere pamahesera vakadzosa maika asi vakataka vakati zvokwadi vagere pamabvisa ndumandani zvikainezvokudiye zvomaperembudzi navakomana vachosirikesa zvikaiko apa zvakabata 100% zviri kumwa zvichidanizira vakati zvokwadi hakuna vanhu mapakati aichibva kutsotsi isai masedekishaolesi pai vanhu vanoenda nengoma vanotesta dhinja kana vafa isati chabuda mumazuva atiriwo ekupetwa kwenguva pane makristu ataita masacrificialesi. It is better to be sacrificed umire pachokwadi yamwe than to be saved. Wakamira pamwe chete navanhu vanoimba vakomana vanotendera ndokuwana zvokwadi hakuna. Zvika vakadzoka mazera matirauzi nei kureva kuti mumwe nomumwe paaifamba spidi ndiwo zichiramba iri pashove. Kana ndaivaindaibva ndaitamira pane panopera spidi yomunhu inomanya ndozvinoziva. Pane paunoti wapedza spidi kutsva vanhu vanoti famba wapedza kutsva. Ndopa papoint yangaitikana ndiindaibva ndaitaimira apedza spidi ndokwidza volume yepropito yemaitetatsa kuti asvike pakupererwa vakakurura nenguo vakasiya vachikuva dzidziva vadzivira kumari kundosvika pamadziva Jorodhani mukati mamangwana nanhasi. Handingoni vanhu vaviri zvachose ndinoda those 4 lepers. Unoti nyaya inepa but toda kuonera Kristu ndisefu Israel
Zvinonzi chikristu chinoraramika nditangire varipo vari pakati unoti pamusangano iwoyo kubva shoko rataurwa kubva zuva rokutanga ini ndinoda kuva seumwe wevane maperembudzi vaya ndiuye kuna kristu namaperembudzi andipe simba and the sound of the Hittites and the Egyptians to defeat sin namazita acho varipo ero vakaneo pakati pedu vanoti ndoda kuzvipira kuna kristu pamusangano iwoyo kana mwari vatotitendera ndopinda mubhaptism ndifambe sevarume namaperembudzi. Hallelujah. Paunosimuka mwari ngavativirise kuhondo dzakamukomberedza dzoupenyu hondo dzamaita Egyptians kuti Satani asununguke chose. Uripo ere uri pakati pedu mumwe chete unoti mwari ngavatiwanire nyasha ndiri pano ezenepo nyasha dzaMwari dzive neni. Uripo ere wakamira uripo ere kana vari vasungudza maoko varipo ere vasungudza maoko simuka mudikani wangu simuka. God is going to produce a sound. Simuka uchifana tuya mungerumira uti mwari vachikubatsira Hittites and Egyptians Hittites and vose vasiudza ngavafunge vachifamba vachiuya kumamberi. Therefore lepers dzinoda kuitwa zvinotyisa nezvinoshamisa naMwari kuti Israeri idzikirwe ibviswe mukati mehondo dzoupenyu. Israeri inete yakarivara. Famba mtuya munongeri kugoona muna matomotoshi. Famba mtuya munongeri vabikanirana. Famba mtuya Samaritani. The sound of the Hittites and the Egyptians. Mwari vachizwanira nyasha. Isu tiripo takativa vanhu vana vaMwari vachiridza sound. Musavhunduka nezvakamukomberedzai upenyu. God is going to produce the right sound into your families at the right time. Famba mtuya munongeri sangano in respect of this. Ngatisimukedzimire netsoka dzedu. Famba mtuya munongeri usatendera kuti uvhurikwe namaIsraeli ogora namatota. Usatendera kuvhirikidzwa pfungwa dzako nevana vaIsraeri vorya misoro yembongo. Iwe, you are the chosen before the past. Famba mtuya munongeri we want a special prayer from our pastors. Famba mtuya munongeri muimbisi muchiimba vese avo vanonzwa. Famba mtuya munongeri shama dzavo vari vachitwanira nyasha zhinji. Vese avo vanonzwa shoko rakanaka chivarurama. Soko rakanaka murise pasi kuti vanhu vese ngarizweni uyo unoda uya uyo unoda Tuma soko pako munemekana pamudikanwe audaidza uyo unoda uya nase oya unda pamuzi wazaruriwa Jesu ndiye nzira yeirika uya unoda uya unoda tuma soko pako munemekana